In today's lesson, we want to look at the importance of personal hygiene. Why is it important that teenagers and those experiencing puberty have personal hygiene? Chekutanga, tichatarisa how personal hygiene helps prevent kana kuti personal hygiene prevents illnesses. There are many illnesses which are a result of uncleanliness. Tine zvirwere zvakawanda zvinokonzereswa nekuva unclean, nekusachena pamuviri chaipo. We can talk of many things. Reading into our course reader, keeping our bodies clean helps prevent the spread of illnesses and infections. This is a very important point. So the point is, keeping our bodies clean what does keeping our bodies clean mean, or how does it help? So keeping our bodies clean helps prevent the spread of illnesses and infections. We want to know an example of these illnesses and infections which we prevent by just being clean. We have to know these examples. When we wash our hands regularly, so we have already told you the different ways of keeping our bodies clean, primary of which is the washing of hands. So when we wash our hands regularly with the soap and also using running water or flowing water, we remove germs and bacteria that can make us sick. Saka, for example, washing our hands regularly with running water, very important, helps us prevent illnesses like cholera and dysentery. Saka dysentery kunzwa mudumbu, kuva ne running stomach, then cholera. Izvi zvirwere zvinokonzereswa netsvina. Saka kana maoko edu aine tsvina tobata futi chikafu nemaoko ane tsvina, pane bacteria inopinda mumuviri medu inokonzeresa kuti tirware. Saka ongororai kazhinji pamunorwara nemudumbu kuti chii chinenge chaitika. Kana usiri mudumbu wekuti madyisa, nokuti ukanyanya kudyisa ukafufutirwa unogona kuita mudumbu. Tikureva mudumbu wekuti makangana kugeza maoko, mubva mamanya mukanodya, mozonzwa mudumbu. So it's very important to have personal hygiene kuti tisarwara. So that is our first point. It prevents illnesses. What is our second point? The importance of keeping a personal hygiene. It boosts confidence, nchawedzera nchiti, in social interactions. Saka tisati tatomboverenga zviri mubhuku redu, let us have a discussion. Ngatiti wosvika pavanhu, shamwari dzako dzobva dzati paunongotanga kutaura vanhu vese vobva vabata muromo so nemhino, vavati Tapiwa muromo mako muri kunhuhwa. Imagine how that destroys your confidence. Unobva wanzwa senge hauchatodi kutaura nevanhu, ndo paunenge wakungogara uri pakona pako wega, pamusana pekuti vanhu vakakuudza kuti muromo wako uri kunhuhwa. Nyamba kunhuhwa kwemuromo, it's poor oral hygiene. Unenge usingakweshe mazino sekurayirwa kwatakaitwa when we learned that brushing your teeth should be an everyday affair. You should brush your teeth at least twice every day. That is in the morning or afternoon. But many medical doctors and nurses
encourage that you brush your teeth after every main meal. Saka muenzaniso, unogona kunzi uri kunhuhwa hapwa, unogona kunzi tsoka, unogona kunzi bhutsu dzako dziri kunhuhwa, unogona kunzi hembe dzako hadzina kuchena, zvakawanda. So practicing personal hygiene. Personal hygiene includes kupfeka hembe dzakachena, kukwesha mazino edu, kugeza zuva nezuva, nezvakasiyana siyana. Practicing good physical hygiene helps us feel clean and fresh and confident. Saka feeling clean, fresh and confident is a result of physical hygiene. We are going to explain kuti tirumborevei kana tichiti clean, fresh and confident. Let us start with clean. Imagine manyatso kugeza zvakanaka, hanti kwesha mazino ako, wakama vhudzi rako, wazora mafuta ako, waspraya hembe dzako, wakanyatso kuchena, uri mukomana uri musikana, uri kubuda uri kufamba mustreet. You feel clean. You also feel fresh. Mhepo inenge ichinyatso kamhepo kakanaka kachivhuvhuta uchinyatso kunzwa kuti you are fresh. And also you'll be confident. You won't be shy. Unenge usinganyare, unenge usingatye kusorwa kana kuti kutya kuzvidzwa. That is as a result of physical hygiene. When you look good and feel good, we are more likely to participate in activities and socialize with others. So when we look good and feel good, we are more likely to socialize with others. Saka socializing yakakosha, hama dzangu. Socializing yakakosha. What do we mean by socializing? When we say socializing, it is an activity of interacting with your friends. Kutaura neshamwari dzako, kutamba mese zvakanaka, that's socializing. Munhu wese anofanirwa kuva neshamwari dzaanosocializa nadzo. Asi kana uchigara usina kuchena manje, zvinoomera kunyangwe avo vari kusocializa navo vangonausa kuudza vari kusocializa navo kuti paunongotaura pane mhepo inotanga kungofamba, vangonausa kuudza, but unenge uchitovaomesera. So physical hygiene helps us with good socializing skills. Then let us look at C. The importance of physical hygiene is respecting others. This is very, very important. If you remember, when we started this lesson, I explained that you have a duty to the society, to your family, to your friends, to your companions, to your acquaintances. You have a duty to the society to smell good, to look good, to be clean. When you interact with each other, let me give an example. Ngatiti wakagara pasi, munobva apfuura. Dzimwe nguva nguna kuzvinzwa kuti uyu munhu ari kunhuhwirira. The person is smelling good because the person will be wearing a deodorant, a perfume, or wearing oils which smell good. Saka kunzwa kwatinoita kwakuya kana munhu apfuura kuti munhu ari kunhuhwirira, ndo zvinoitika pakarepo zvakare kuti munhu akapfuura asi asiri kunhuhwa zvakanaka. We can also smell that that person is not smelling good. Imagine it is you who is not smelling good to others. That won't be fair to them. So good personal hygiene shows respect for those around us. So let us write this point. Good personal hygiene
shows respect to those around us. That is what it does. When we keep ourselves clean, we avoid spreading unpleasant odors or germs to others. So in my explanations, I was focused more on unpleasant odors, but you can also spread germs to others. Ndosaka tainzi kana tichikosora, if you remember, tainzi unopfumba chibhakera woisa pamuromo bva wakosora, and kuitira kuti mate nezviri kubuda mumukanwa mako zvisaenda kune vamwe. Tainzi zvakare kana uchikosora usamhoresa munhu neruoko because unomupa flu yacho. Saka unogona kumumhoresa usina nemashoko bedzi, waswera sei, wamuka sei, manheru uri sei, etc. Kana kuti unogona kumhoresa nechibhakera kuitira kuti usaspreada that flu. So let us write this point because of how important it is. Keeping ourselves clean helps us avoid spreading strong smells or unpleasant odors. The word odor means a smell. Kuti odor, kuti smell. So unpleasant odors or germs to others. So these 3 points: prevent illness, boosts confidence, and respecting others, are the 3 main points which tell us how important it is to have personal hygiene.